Yaunzwa na mukosera Jasper hadaidza nyango ching'ombe ema shora dare renyu hana kuuya. Nyaya yaunzwa na Jasper nyaya kuramba kubva pamusha pabereko wangu yarimbodza kuti pane mari yedare. Saka Jasper tiudze kuti munokama here? Wengwana wadzimai vavo zvakasiyana naEma Ema ngari mudzimai wavo mudzimai wavo vakubvisa pamusha wakauya vakamwangara kuno tikauya vachitita kugohona zvinhu sevanhu vasiyana mukatitonganisa panapa zvinhu zvikagowewa akatora zvake zvese akati tine misha miviri umwe kwacho ndokwaakati akuenda saka zvakudhika kuti handisi kubva pano handina kwendiri kuenda akutorutunzva vana kuita musikanzi kwedzimwe nguva kutomusoma kutondizwisa achiti handibvi pano munoona ungani tine vakomana tengera pajudgment iyo yatangaisa tione kuti ipu paari ndipo here kana kuti chii wanisai kwake ndakapuwa 6 months dzekuti andowake nekuti hazvizvisimukisa kana tingoita kuti kupera kwafebruary kandotenga pamari ndo patakagwaniswa zvinhu chibva tarenga kuti march april may june july august ndo ringe rechi6 aifana kubva saka ndo paakatideclare kuti nehandisi kubva pano zvitori pano kosera Jasper vanenge vakuva wakomana kweandoevhitura kuti anenge akuzvidza handinazonzwisisa mukoma Robert pane mashoko awataura wati pane muprista akazovafonera achiti ndakanzwa ndakaona nhamba dzenyu pasamanisira makasevha Ema tinoda kubata Jasper wacho akizobata handauziva kuti wakunditsvaga pamusoro penyaya iyoyo kuti akandomangara kuti handina mupurisa akangofona chida chiti ko kana chida kubata Jasper tomubata papi aiwa Jasper isusuka totongosiwa nhamba dzakakuisa ipapo paramutaura kuti mune samonero ndo nhamba dzatongosezanza hapana dzimwe nhamba futi kati hatina dzimwe nhamba aiwa awo mukosera chete handizotoida kuvatsvagire chimpurisa iyi ine anazobvunza angu kuti muri kumudire chii onda angoti mino nyaya dzavo dzakutsvagana patikazviti mupurisa weparurau rusaka haana kutaura kweti ndatoshamiswawo kuti zvakamira sei kuti wazonditsvage kuburikidza nesamanisira waona nhamba dzamukoma Robert ravakapiwa rekuti vauye kunoku ndokwavakutora nhamba dzavo waifana kudare waifana kuya sondo rapera dare rapera mwashure ubva wafona achiti ndarwarirwa ndikuharare ndiri kumhanya kuenda kumurwere kuharare achitokumbira deti watowachinjira deti awa watouya panapa kozomwa ukaisirwa meseji inaomuyambo saka nhamba dzani dzakapotseka bvairasika meseji yavo iwavo zuva ranonga akawirira nonyi nhasi 10 iyo vhoregedza kuuya nhasi 10 dare yakatonga musi wa 28 February kuita kwamamudondenesa right dare rakagoa yangatoisa pasamani Jasper wakanzi unotora homestead Ema akanzi anotora 41B plot yekuWakefield. Jasper na Ema mese muri 2 tonza mombe tonza 1 each mese muri 2 4 beds makanzi 2 each zvese izvo makaita makagwana akagwana zvakanaka zvese makagwana pamba ipapo haasati ari kubva saka handichina kusununguka mati nditi madevelopments ndingangorespect kuti munhu ainge aripo ainge agarawo anofanira kusimuka zvine zviri decent atorawo tunhu kwake but declaration yake kuti handisi kubva pano otofurira vana kuti vatoite noise vachikanganisa even kana development yangu yese iri kudzoka mashure nekuda kwake chaunoita iyoyo
judgment iyi unochitora judgment uyu akatambira zvimwe zvese but chaasina kutambira chete nechichi so that modi moenda kune mapurisa kwakuenda kuti eviction handiti kwakundoita eviction wana unekodzero iwewe yekuwapa peace order nekuti haudi kuwaona pamba pamusha pako handowane above 18 wese ma-20 years above 20 akaroorwa nekuroora wese wakomana unowapa peace order ipamba pako kuti handidi kuona ipamba pako ndakatotora protection order saka hawachakunetsiki munhu waprotect mukati meprotection imuromo akatouya namai wacho vachitopopota vachitorwisa mai vanenge vari pamberi manje ava vana vanenge vari covered nekuti vane protection saka mai vanenge vari pamberi vachiti itai izvi zvitakazvitatitese izvi hazvina izvi hazvina basa kaizvo apa hapasi pake vako saka makuzvidza dare kainipamudendesa mapurisa uenda undoita ivhiki nekuti nguva yenyu yapera okay